is on my side. Starlink, what a Wi-Fi. Another put the miss a tell them come try. But up, them boy die. Now we are kuzo simu tamureza. Time ya bareba kunge chapureza. Tino towa kunge Subaru Impreza. Antishema yu kama ndo mageza. Now we are kuzo simu tamureza. Time ya bareba kunge chapureza. Tino towa kunge Subaru Impreza. Antishema yu kama ndo mageza. Wasinga nisiwe makucha miswani height. Tani sira kumusoro kunge chawa light. No, anditike pasi kuicha kunge kite. No draw attention, the forever sight. The one of my kicks, and the bomb love bite. And the mukomana murevu hasi right. Sushi, bullet in a to the touch. And go, Galem. Wine for me, wine for me, wine for me, wine for me, Antamira, Intamira, Buntamira, baby, Usaine, Pure, don't leave me alone, don't give me away, baby, Usaine, Pure, don't leave me alone, don't give me away. You the best, Tina Samaina Wita. You are the best, girl, you the best. You the best, you bother. You are the best. Baby, who's there? Takunda teza straight out of Kulumane Pulawaye Wagwa. Baby, who's there? Don't leave me alone. Sweet Sisa, Chimambo Sisa, Sandira. Close to me, please stay close to me. Yes, man, he's in the building. I know some of the different things, they're all together. Don't leave me alone. Uncle Dizza, the barber out at Dombo Shower, listening lockdown right about now. We have a special guest in the building. He goes by the name of Technique. He's my youth, for years and years. But another proposal and that's what you can say. Nas, you're going to turn that and I need to go to Nyaka Caminasi. Zulu Pharmacy, Zulu in the group. He's in the building. Yes, me general. Mr. Greetings. I want to tender kuti tatsika oka. Yes. Ka mushambi mangoma. CFM stereo Judgement yake. Ngwenge riba. Long time general. Ngwenge riba mjana. Baba ni time. Ataka pesa kwa ngopesa kwa kulini. Anda pesa kwa kuno should be 2020. Pane vile. Vichangova kujoza mkuru. Apanda ndichimbobika kamkuru. Right. Tikata ndingo ari maoko. Andonyaza ndoda kuti kana ngoma nanga tanga chibobika ndoda munzi kuti ngoma nanga chibiki. Matigireko EP album. Ichi masingles chigo. Yes, me general. Iri album. Zari album rine the best and the latest ones. Right. Rakabereka ndandi chete mkuru. Ndandi kupera. Pera. Right. Wakashana na producer bari baba album. Yeah man, apanda kashanda na DJ ndikashanda na G Samuel, ndikashanda na PTK, ndikashanda na DKT. Na Fire King man. All right. Rekati bonzo mango mari pa timbo zoko tishakamira sepa. Pane vamwe vasoda vanotoziva kuti technique ndiani tichaya pabhera pa tichikudzera ndiani pata ngoti mungonzwa kuti mukomana ari mu studio ine ndandi atida kukupai. Rekati chifamba nenyaya dzacho. Yes, we with a track called If Possible. I wish I could see you one more time. I wish I could see you again. I wish I could see you one more time. I wish I could see you again.
Max hearing you loud and clear. Edward in Greendale, Wagwan. If possible. If I could see you one more time. Technique, tell us more about this tune, if possible. Thanks mkuru. Tune iri ndakadedicata kuna mdara wangu na gogo wangu. Uye nekune hama dzese dzimwe dzakatisiya, but vandatanga kutaura ndo vandakanyanyurangarira kusvika ndazoti rega ndiimbe song. Saka isong inongotirangaridza hama dzedu dzakatisiya kureva kuti dai zvaigona taiti vadzoke tavaonawo kana kamwe chete vozodzokera zvavo. It's a very deep and touching tune. And I will keep it up technique. I love that song here, if possible. And I if possible, Mawani, the Roni, Pachita, Unaba. I wa Womaraja Mawana, Chitona, album really don't just tell it. Rinonzi Varombo Ngavafe. Rinonzi? Varombo Ngavafe. Right. Varombo Ngavafe. There is a saying inotaura kuti murombo munhu avigwa ari mpenyu. Saka inini ndaibvunza kuti ko varombo vacho vakanzi Ngavafe kunosara vanhu vangana. Nenhau yekuti vanhu vakawanda varombo vapfumi vashoma. Saka yanga iri nhau yekuti chete ndaiti kana uri murombo usazvidzikisire. Uyo ane mari usadzikisire asina mari. Nekuti chakakosha kuti tararama. Nekuti pakurarama kwedu tese tinobatsirana, tinokwanisa kusimudzana. Saka ndo nhau yandaichema kunyika. Ndinotenda. Teach them. Sinotanga, sinonakidza, muchionana, mopatana, azivakukurira, onzi murambe, vemakuwa vauya, onzi mureke, lerimgo, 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 vakakukurira, lerimgo, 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 siyaindi, lerimgo, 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 vakakukurira, lerimgo, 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 siyaindi, vemakuwa pepi imbai vakwe, wakauni kurarekera umakwe, ushati wereka mbariro ndivake, zvino wakusileya haudi ndivake, kusvikari uchinditaridzira pasi kunge ndiri piri, kusvikari
ukanzwa zonzi leti mko usiya kuti atadza ndini sekuru solo na mbuya solo vajembedzana vasiyane ukanzwa voti leri mko andona chembereka dzichiri kugara dzese kuisangotadzana namadikidiki makugwa kunze neshamwari dzako leti mko Anzi nyanziyo Elder Ben Mulumbu wabachiza ndakatanga mangoma mna 2011 ndio pandakatanga kurekoda first song yangu and it was a gospel one yangere gospel first song yangu mguru ndopa makatanga po 2011 ada kuziya pana ngani kunakabvira kudala nchidzuka star yake asi hadizivi kuti akakurira kupi ane makore mangani ane mudzimai technique akazarirwa kumbare ndo kwandakakurira kumatapi technique ane 30 years technique akaroora anonzi baba Klo aiwa mazvizwira vega pana akachidibvunza anonzire yakada kuzi aiwa ati Elder magona zvoshuwa technique taingomunzwa yes munhu ataurawo zvakababa wagona 0772160745 ndaza wagona but uzoti technique kwamboti nyarare mafans akwanoda kuziva kuti technique anga ari kupi pesa apa ndandisiri kuoneka zvangu mumastreets esocial media ndakamboenda kujoza ndikanoita time ndiri kujoza ndokwandaitira maworks then vandazodzoka kunoko saka kunyarara kwesoko nekusabatika ndakaona kuti hazviite kuti ndibatike ndisina chandiri kuigira mafans angu chiri mumaoko saka nguva yese ndandichigadzira ndandidza ndandichigadzira machuwa music nokwanisa kutambirwa nevakuru nevadiki ndizvozvo nekuti age yangu ndakutonyara kuimba zvisina basa saka tachigadzira machuwa music ndokaita kuti tinyarare plus hatisi vanhu vecontroversy zvedu zvekudaro
saka tinenge tangonyera but kana tauya so aiwa ndiripo. Anzaiwa, this guy ane talent baba izwi mukomana anosvika kure for sure. It's Kombolani Ramsey baba too. Vanhu vari kutambira ngoma dzako zvakanaka. Iwo semunhu semimbi unonzwa sei? Because music yawana is different from the technique that I know from way back. This is music with the meaning and music with the feeling. Music kuti inogamuchirika kana kuna vanhu vakuru vanogara pasi vachiteerera ende vachirelata kune zvimwe zvichimbwa. Unonzwa sei iwo seartist vanhu vachitambira music yako zvakanaka kudai? Ndinotenda. Ndinonzwa kwawe kuti pandakatanga music zvedambe tichitombororwa kumba kuti afoira sitine mabhuku ekunyora music. Inzi mimi anoita zvemusic zveurombe zvisina basa. Saka ndikaonawo zvichitambirwawo nevakuru nevadiki ndinonzwa kufara nekuti ndinoziva kuti saka ndiyo nzira yangu nekuti haisi nyore kutambirwa nevanhu. Saka ukaonawo vanhu vakutambira pazvinhu zvauri kuita kureva kuti ndizvo zvako. Saka ndinotenda kune vari kunditsigira nevari kundisimbisa nekuti ndanga ndichifunga kusiya asi handichasiya. Ndanga ndichifunga kusiya asi handichasiya. Vamuzwa chitsekireka aiwa ucharega. Ati vakova bozve kuti ari kunzwika loud and clear. Big up yourself and like a day. And this guy is talented. Ngaramba akadaro ndo zvaataura kuti aiwa nedzimwe nguva sevarimbi nevashambarara vazive kuti tinopinda nezvakawanda tinombosvika panguva yekuti aiwa haenda kuzvisiya. Asi ukanzwa tinoona patakashinga chete chiramba chienda kumberi. Technique, big up yourself and my youth. But let's hear more of your songs on this. Ndokudya kwenyu ko. Yes. Alright, rega tiri tagidze rino zvinopera muche. Rili mabasaka. Woyo, Chimambo. Ndikati eta inini ndiri heavy seleta ndauya kuchinaya kuneweta semango maizio take it further vaudze Chimambo ndasvika ndauya natoki vaudze Chimambo ndingadzoki mamero vohukura saboki ndasvika ipapo Chimambo mambo ndikati DJ Masaka vaudze mango masasauro musaka ndasvika ipapo pabaka tikitaka tachebaka kusvika zvanaka ndikati ZFM ndakunetsa kunge AFM ndipinde ipapo ndoyenda kudenga kuheaveni Chimambo mambo vanga vandivharira kukapa ndadzoka ndini ndovarapa kujoza Chimambo chakavapa pabodha ndakapinda ndiritapa simba rani naro ndere vanhu 40 handipera ndisipa indikana koti yatokwana nguva vakanda mavhotsi inoperera ndadzoka kuzopedza jobhu ngoma dzawanda semaronda ajobhu military yakatsikirira jombo voti king vadzoka kuzopedza jobhu ngoma dzawanda semaronda ajobhu military yakatsikirira jombo voti king vadzoka kuzopedza jobhu ngoma dzawanda semaronda ajobhu military yakatsikirira jombo voti king vadzoka kuti zinda ngandisipo. Yes, Father. Chimambo. Aiwa. Bako wadzoka manje. All right. Vano spread the badness, kuna telling K. Vano throw a bad kiss, kuna telling K. Fake friends heartless, kuna telling K. Snitching farmer, because of them. Imo muno ati preach a bad man. Tino biga vano simbisa vision. Siya vae vano pigisa mission. Tirira vano kubari vision. Imo muno ati preach a bad man. Tino biga vano simbisa vision. Siya vae vano pigisa mission. Tirira vano kubari vision. Siya badness, iwe tora righteousness. Pavanoti case, iwe ita God bless. Pavanoti fail, iwe ita success. Pachimilitaru nenge wato seta pace. Pani vano netesa usane tabares. Just in the guess, gara warriors. Daddy waku bezira wadibandi wenes. Wajadari says, ivara bendi wenes. No, pati. Trikutikira ngoma kunge matota bin. Disi wa mafani sikunge misita bin. Pandasika pese dino buda ne win. No, pati. Trikutikira ngoma kunge matota bin. Disi wa mafani sikunge misita bin. Pandasika pese ndo buda ne win. Pangwe vakashika. Vaziona Chimambo chiri kudiwa mangoma kunoka panofiwa inde ari kudyiwa futi ari kudiwa kuti zvakutyisa ndasvika ipapo ndovapisa mamero vachakisa
basi vaudze mangoma Chimambo mambo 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 mambo. Ndiri kumhanyisa ngoma kunge bizautari, bata kuchidhungwisa kusvika kakumbari, ndifadza bulawayo kusvika kwamutari, kana kumarokeshani ndaita vafari. Ndiri kumhanyisa ngoma kunge bizautari, bata kuchidhungwisa kusvika kakumbari, ndifadza bulawayo kusvika kwamutari, kana kumarokeshani ndaita vafari. Yarira foni zvikanzi huya, vanga vakamirira azihuya zuya, vanovenga vese nhasi tovakuya, tovanamathira madhimoni haleruya. Kana kuno vari kukurukura zvikanzi Chimambo ngoma chinofushunura, ndasvika ipapo ndichivaturunura, nekuti Chimambo ngoma dzangu dzovarovesa nedry mouth. Hobo matiche vakuda mashutout, 25 king yakunetsa mutown, vanomhaka inini ndati jackpot, ngoma dzangu dzovarovesa nedry mouth. Hobo matiche vakuda mashutout, 25 king yakunetsa mutown. Oyo Another blazing the fire band. Big up Judgement yard. Etatambini. Easy. Yo Massacre. Yo Toki. Yo man Kamara. Unyanzi. One more Chimambo again. Vape ready kadi avatambe pano, vape ready kadi avatambe pano, ndinonaka sebikoni, bvunza yetatoni ndovapinza marathoni, shoko sadikoni ngoma ndine makatoni, kunge maporoni seperfume roloni. Auchaoni vanhu vakawanda vanovhara ndagona, vanhu vakawanda vanovhara ndagona, oh kwete ndadona, oh kwete ndadona, kwete ndadona. Vanhu vakawanda vanovhara ndagona, vanhu vakawanda vanovhara ndagona, kwete ndadona, oh kwete ndadona, kwete ndadona. Tuma vekwangu vanovhara ndagona, zvekutodiwa sababona, ngoma dzangu isha mumboma, istiki yemubhata mamero zvevamwe vanongogugula, doro tichidira pasi vanogubhura, zvimoko zvavo kuno zvinochora muzura, vajaira eta manje tovapambura. Vanhu vakawanda vanovhara ndagona, vanhu vakawanda vanovhara ndagona, kwete ndadona, oh kwete ndadona, kwete ndadona. Vanhu vakawanda vanovhara ndagona, vanhu vakawanda vanovhara ndagona, kwete ndadona, kwete ndadona, oh kwete ndadona, kwete ndadona. Una zvazvaita pese patasvika, zvimoko zvaungana setoporofita, gore richitanga kunobata zvita, ndichikohwa mangoma hopo mahekita, ngoma ndokubasa eta chivarindira, tovarova 10-0 vachapofita, vachatenda nemutupo nyanzvi mazvita, toi toi harare kubuda bhikita, shalalala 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 shalalala. Girl move your waist like wine wine, girl move your waist like shalalala. Chimambo. Yes, me general. Last time I was my one is going crazy right about Chimambo ngapana. I want to go over there nyanzuyo I want to attend as well. Big up yourself on my chichi, but what I and keep the fire burning. Chimambo Zen Street. Right. Pa my social media. Mlobatika pa bichangami. Yeah man. Facebook yangu yakanzi Technique King. Yeah right. Poita yakanzi Technique Chimambo. Then ku Instagram vanongoti Technique Chimambo. Pa TikTok Technique Chimambo, YouTube Chimambo Music. Chimambo Music. Yes, I'm general. Aiwa tarinda. Bamaravu ratopo. Rapo. Radona na 9 ranga rakamirira kuti Judgement ivhure dari. Ivhure dari. Saka dari ravhurwa. Handiti? Yes, I'm general. Aiwa kachendeka munodonedzoka mangoma pa YouTube pandokusapota kwatoita maartist edu. Mwalama muchiwa follow pa Instagram, pa TikTok, pa YouTube, pa Facebook kuti kuti tirambe tichiendera tichikupai mtakuna zvakanaka. 2016 ngetine zvinyowanzva kuti tichakupai futi nekuti kutanga kwegore ndoza kuti technique hadishaire something. But apa mcharamba muchikobudisa nyuma masingles ya masingles ananitika apa tichatoramba tichibuditsa kusvika guru racho ravharo. All right amenoka pana mamuda kupa sandu ere vakaterera izvo. Man, we want to say big up Kamara, big up Boss Chuchu, big up Robo, yeah right, big up Boss Chicos, man, Boss Dyke,
Yeah man, me want to say big up Toki. Yeah, The management obviously. ndo vari kusunda. Ndo vari kusunda chitima. Man. Me say big up my Chimambo Paden. Yeah. Yes, we say big up Jabi. Yes, I. Yeah man. Level up. Toki, big up yourself and the whole management team. Ndo vari kubata basa ingarira mberi china kumberi. But nazo wanipedzera pa freestyle. Dutenda mi general. Wanichukura. Dutenda mi general. Z